wakatendeka. Pane vakakuti zvavharana, wana wako vanofora. The devil is a liar. Mwari vanogadzira mugwagwa pasina mugwagwa. Pem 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 zvakuda kutanga. Urenhema Satani mudenga maita ngirozi dziri kurova mabhosvo. Pem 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 zvakuda kutanga. Wachiti zvavharana, Jehovha ari kuti zvakutanga. Tina Ishe wakatendeka. Pavari kufunga kuti vachakubatira, ndopavachaona kuti akutanga nyaya yacho. Pavari kuti ndichakabata, regai ndibatanire ngirozi dzekudenga. Pem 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 zvakuda kutanga nezita raJesu. Mutumwa manje aifamba ari kumberi. And behold, there was a pillar of cloud kunoku raiwa pamashure pemutumwa. Bible rinoti parakaona mutumwa adzoka kumashure, gore rakati saka ndini ndineiwo. Muchinda uyo abva mberi, varadzokawo kumashure, varamira pakati pemhuri yekutenda nevaIsraeri. Masikati ano chechi patainamata nekudzanya, Jehovha wamira pakati pevanotenda nevavengi vekubasa kwako. The devil is a liar.